Handitika. Mukadzi ndakamuitira zvakaona anga asina bhethi nechitupa ndinakatanga kumira ndega kumutoresa bhethi nechitupa ndikabva kwakupedza kumugadzirira zvese zvakanaka zvikadini kwaundiurayira mwana undipa thanks sekundiurayira mwana nekundihurira zvakaoma kwakupedza kwaundipondesa futi nevanhu paakandipondesa ipapapo akatoenda ndichitopondwa panapa iye echitovatiwa nemwe murume Musada Ruben. Muruti chikwe. Yes. Musoma ipondwa iwe. Musada ipondwa iyoyo. Iye akatobatiswa chitsiga uko. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yasata Utindi TV yaba kanjanda uyaikane muone. Zita ndeitwa Peter Machedu. Wow, kufara kusangana zuwa ranhasi. Right. Vakuru vanoti mbudzi kuzvarira paruzhinji unzi itandirwe mbwa. Kona baba vauya kudai so pane fenyuro kusikoshaya nyaya yawo pane zvine zvichiitika mumwoyo zvinenge zvichidzimba zvine zvichishayisa munhu hope nekushayisa munhu rugare. Tipei tizwe baba, nemudzimai makaparadzana rini? Ngati zvane 5 months. 5 months, tiri muna December. Kureva kuti makaparadzana munana July, kunana July. July kunana July. Chititsanangurirai tizwe kubva pazvakatangira kusvika pakuzoparadzana nemudzimai. Ngati nhaurwa yakarebesa. Yakarebesa zvekuti. Haina kutanga gore neri. Yakatanga tane mwana wechi2. Ichitori nhumbu yemwana wechi2 ndipo yakatanga. Takangonetsawo zvimwe zviya. Mune vana vangani mwese? Tine 2. Okay. Wechi3 ndo akazoshaika. Okay. Ngati zvadaro baba wacho akanga wauya kunoko. Wachiziya kuzona petaigarawo ndichida watsvagira zvimwe zvinhu zvotowanda wanopawo mwana wechikoro. Zvadaro baba wacho akauya obva ndawatsvagira mari kuti wadzokera obva wadzokera. Wakadzokera the following day racho tobva tanetsana nemudzimai akangondithreatena zvimwe zviya zvisinganzwisisiki. Matanga kutondishauta uri kuda abuse chichi. Mukati pamwe chi? Nata pamwe ngotaura kwemunhukadzi pamwe pane zvaanenge agumbukawo. Pamwe zvaari kushota. Ndasvika kumba mari yese yange zvazviriko kumba zvishuwa. Ndasvika kumba kuya. Right, vamasvika kumba? Ndasvika kumba ndotona munhu atirongedza zvinhu zvese mabhegi chichi nemidziyo zvese chichi. Kobva takura kubva nazvo kubhasi stop. Ndotomuperekedza nchimunyengetedza kuti dzoka kumba chii chaitika. Ndotona munhu bhazi. Apina mubhazi taenda ndobva ndagadhawo neniwo. Tapinda mamutare. Apa maamuri kupi? Tatiri kuno kuadha kuno kutsuruko. Ndo pane stand yenyu. Stand ndakazoitengesa. Okay. Nonge ndatona kuti hapana marriage. Okay. Madadini? Pamapinda mwamutare. Tapinda mamutare. Ndatona munhu atenda pamakombi. Apinda pamakombi atobhadhira tiketi. Ndikati apa pasina zvangu baba. Ndobva ndangomutaura itofambako zvakadini zvakanaka. Hazi ndakwendepi? Kumba kwawo. Okay. Kobva aenda akanoita 3 days ari muroad. Kobvarira muchimanimani zuva rekutanga. Kobvarira magonyeti. Iita zvake zvechihure chake. Kobva abva imomo. Musadaro. Murura kuti paakabva kunoko haana kusvika kumba zuva rachoro? Haana kusvika kumba kwacho zuva iroro. Kumba kwake ndekupi? Kuchimanimani kwachikukwa. Kwachikukwa uko. Saka akarara mutaundi muchimanimani. Okay, handei. Akarara mugonyeti. Kobva aita 2 days asati asvika kumba kwawo. 2 days rechi3 ndo rakazosvika. Hama dzadza kutonetsa kuti mwana wedu asingasviki chii. Ndikati ari kusvika ikoko. Pane paari. Kobva asvika ikoko kobva danana nemwe muchinda wakadana naye. Okay, mati hama dzadza kunetsa kuti mwana wedu asi kusvika. Matovaudza kuti mwana wenyu kunoko watobva kunoko. Ndavaudza. Alright. Kuitirawo kuti mangwana. Kuitira kana paine chinenge chaitika ndizvozvo. Kobva asina kudana nemwe mukomana anonzi Enza zvekuverenga munyika zvezvi.
bvadana naye kubva nanovata naye aine nhumbu ine 2 months echivatirwa airtime $1 net 1. Kubva abva ipapo indobva ndazvirota kunoko ndiri kumba, kubva ndanyarara zvangu. Kubva ndazina after 2 weeks ndopakatanga kunetsa chifona kunetseka. Kubva ndamunzwisisa mva ndamunzwira ruregero ndobva ndamutera mva ndanomutora ndobva ndagara naye papa. Kubva tabatira ndosora ako pane zvendakaita nokuti ndanda kutorwara musana wanga kurwadza singakwanisi kutwasamuka. Ndobva ndazorotawo pechinzi muita kuti akuitire weti mugaba unwe weti yake iyi kuitira kuti upore imimi nekuti haungambopori bewo mati manga maane problem yemusana. Kubva ndatomutaura makusana akati iwe nanzondipe weti yako ndinwe weti yako kuti ndite zvakanaka. Kubva atondipa weti yaya bvandano foshwa ndakatosorawo ndakutonzwawo zviri nani. Baba chinobva ndazoashedza. Kubva auya kubva ndati chitaura baba wako aripa kuti wakahura sei, chii chakaitika. Handisina kuti nditaure because ndikataura uchazoti ndinda kudi ndinda kufomera nyaya. Foshwa akataura zvese paina baba wacho. Kubva atotaura zvese kupedza kanza baba wacho kanzibata ndikumbira uregerewo chimudzimai muregererewo usazozvitaure kana kune hama dzako kana kune chichi. Vanangoti alright asi nichangozivisawo vamwe kuti vagare vechiziva ndo zvakaita mwana wenyu. Zvapera zvadaro tagara pazvikanzi abatwa ndiri kunyara nezvakaitika. Ndoda kuti ndikutsvagire mwe munhu kuti ugare naye ndiripo mama amwese kutsuriku. Ndikati no izvo hazviti. Ndakarambisisa for sure ndikaramba. Vamarambisisa ndobva ndaramba. Saka ndandine mugodhi wangu upenhalongoko. Saka ndobva ndati so ndakudiwa kupenhalonga umugodhi vanhu havasina chekudya kumugodhi. Regai ndimhanye nekamari kendinako ndonotenga zvekudya ndoona kuti ndingadini pamwe ndingaona kamari kokuko. Ndatodi kanzabatwa ndazviti kuti undisewe ndega nditsvagire umwe munhu kuti ndigare naye. Kubva ndatomutsvagira ndakamutanga kumutsvagira kamwana kagrade 4 kamusikana. Ndati ndoziva ndichimubhadhira ndadzoka. Kubva atobvuma papa namai acho kubva atobvuma. Kubva azoenda kunoona mumwe mukadzi anga aripo wechidiki wanga aripo ainzi Mai Pardon. Mai Pardon wanga wakambowanikwa kwanga kwawanikwa. Kubva wanetsa nemurume wavo nekuda kwechimbavha chaaitawo here. Plus yanga kumukawadhawo kubva asiyana. Ndofunga vamwe vane 4 months vasari vese varambana. Kubva anzi ndobva ndati achitaurira naye munzwisisane. Kubva wataurana kubva wanzwisisana zvishua. Kubva yatorana vaenda kumba. Svika kumba ndakatovata kumba zuva rachiroro ndisingatozoti pane riri kutambika. Pandamuka makuseni chinogada bhazi ndichienda kupenhalonga. Svika kupenhalonga kuya ndagara. Zuva rekutanga, repiri, retatu ndobva ndaona tomariwo. Ndati regai ndidzokere kumba uko ndausa kune zvakakwana ndonosiya kamari kendako ndikurumidze kudzoka futi. Vandapinda mumota vandaenda kumba. Svika kumba ndati ndatosvika vatori pamba vachitoona mavhidhiyo pafoni vagara pamasofa. Ndati ndadei ndauya. Wauya otogamuchira bhegi rangu zvakanaka nemufaro usingatoiti. Nhasi mufaro wakadai wabva kupi? Ndikatoshamisikawo ndega. Ndatopinda mumba mubhedroom mangu vandatotsveta bhegi rangu pamubhedha. Vandabuditsa mari ndanayo vandakanda pamubhedha semazuva ese zvendinosingoita. Vandatoshedza Matron ndikati Matron ndouya pano. Mari rapa chitora $10 upe mai avo. Pakusara kwakaita for 3 days zvakaita vainewe. Then imwe $5 ndichavagadzira kuti mari yakabatana. Vadadi vatatobva vatora mari yari. Vandatobuda vandatoshedza nomwe muchinda ndiperekedza kuda kutenga mahoro angu kuseri kwaodzi uko. Vandatomutsa mudhudhu vatatoenda.
tadzoka mukadzi yangu ripo tikati Matando chitaurira mai wadi vaende zvavo vachazodzokawo kana ndakuda kuenda futi kupenda longa zvikanzi avachaenda varara mangwana aswera arara tikati Matando chiiko mukadzi ungaende umba kwavo izvo vabereki vacho vanenge vakublema inini ngachienda umba kwavo zuva rakunodai so zvikanzi Matando yapano ndinobva ndagara pasofa murutendo mati baba rutendo baba Lutando okay indevele name ndobva ndatogara pai pasofa pai tikati chitaura tinzoitama magemu angu pai pafoni pangu kanzi Matando so rako nokudhistipa kwendiri kuita pane zvinoda kuti nditaure newe zvikanzi pane zvinoda kuti nditaure newe ndikati chii zvikanzi mira obva ashedza maipadhoni vayanga achitogeza mapleti akutoita semukadzi wepamba ipa nokuti vanga vatovhumirana kare ndisingazviziva pana chendaitoziva kobva atoshedza obva atoyabva agara achigara kanzi mira ndimbodini ndimboisa poto pagasi apo ifane chibhoila ndimai Lutando ndimai padhoni uya okay kobva atosimuka bva isa poto yake pagasi kobva adzoka zvikanzi baba Lutando ndimai Lutando panhau rwaindakamboita ya ndati sori ndakutsvagira mukadzi arapoyo kati mai Lutando chirudzivai chirudzii chakadaro ichocho ayo Matando zvawaita hazviti ndakamborambisisa foshwa ndakasvika pakuona munhu akusvimhawo misodzi akuchema iwo mai Lutando ndikati aiwa zvisinei rega ndimbonzwawo vamwe foshwa ndakabuda ndikaenda kune shamwari yangu zvanga asikazivi ndikabvunza ndabvunza kudaro kune shamwari yenyu kune shamwari yangu zvikanzi iwe ungachadi ndo zvauya zvapo handi munhu akarambiwa ero haasiri kumurume wake kureva maipadhoni vaya ndikati ndo manziro didi ndazviita zvikanzi alright iwo zvaunochita manje chienda unogara nawo pasi unatsonzwa kuti mangwana hapazorina problem ere hapana dambudziko ere kobva ndaenda futi zveshuwa ndakandobvunza seizvozvo anzi hapana ati alright kana uyo wari wazvibvumako garai makadaro foshuwa akagara zveshuwa mwedzi wokutanga obva atotorana obva atoenda unotenga hembe dzakafanana heti dzakafanana bhutsu dzakafanana zvese zvakafanana kubvira pane vana kusvika pana ivo mai Padhoni vanga vaine vana vavo here ipapo anga ine mwana wake 1 anonzi Padhoni okay mukomana anga akura sei kakane gore nezvimwe okay ndingati kusvika pagore 8 months asi kakaya akarumurwa anga arumurwa okay patitogara tagara paya vanhu vachitoita madhirawo vari kutoita ndichingoya ndichitsvita mari vanhu vachinotengerana zvavannotengerana vechiita zvese zvavanoda vachifara indasingachanyanyi kuzvitarisisa nezvazvo because ndanda nematyira samanje paita 2 months Matando akabva noti balotanda saka watoshinga rutabarika yes ndikati after 2 months Matando nauro usiri wakazviita here zvikanzi handinhangu ndikati saka mubvunzo wakubvepi mubvunzo wakubva kupi anzi asori kobva tagara kobva ndabuda bva taenda kutauni bva ndasvika mvura yekunaya iyo bva vatotevera futi mutauni kuya vese vari 2 vasvika Matando uri papi andiri pakati kobva watosvika pakanza ndine nzara fosha ndakavatengera sadza vakadya pedza kudya sadza pamudzviti papa pakadyira sadza pedza kudya sadza mvura yabva tanga kudi kunaya yatanga kunaya manje ndobva ndati regai nditsvage chiambrela apo anzi hazviti tsvaga maambrela mangani 3 fosha ndakati chiene motsvaga maambrela imimi imunoziva maambrela emuri kuda fosha wakanotenga maambrela wakafanana futi ari 3 pamwe chete neyangu ichi 3 munoti zvise chande kupi kumba kupenda ronga nchaendi
uri kunayo dai migodhi mizhinji inodhika upena longa. Ngatidzokere kumba. Ndasvika kumba tagara papa. Kovha wachitanga kuchinetsana pachezvavo ivo. Vakuchinetsana. Vana mubvunza kuti Matando zvakudai so wani. Ndakamboti kudini mashona andambokubvunza remubvunzo. Ukati kudini. Hanzi Matando ina handikwanisi hangu kuita izvozvo. Ndazofunga handikwanisi kuti ndigare nemwe mukadzi. Saka ini handichada hangu ndakwenda kupi kumba kwedu. Mungaziva here kuti kunetsana kwamakasvika vakuita kwakatangira papi? Kunetsana kwavo handina kuziva kuti kwakatangira papi. Asi pakugara kwamama kuita imimi vari 2, maigara sei? Maigara muimba one roof here kana kuti dzadziri 2 rooms? Umwe naumwe nerumu yake. Iye mai Lutando akatoramba kuti hanzi uyu arare uku kune imwe room. Aiti ngaarare futi mupi? Imomo pamubhedha 1. Saka mairara nawo mwozi mune room mune masofa angu neroom divider nekitchen unit nemudhudhudhu yangu yanga iri 2 imomo. Saka mamusa space yakakura. Saka mami nemubhedha here mwamairara? Mamu nemubhedha. Mwairara pamubhedha 1? Okay. Muri pakati? Necarpet yanga itorimo. Uyu akatanga acharara mudining pasofa. Kovha azonza Matando kanzi unosvika rino uchirara mumomo uchiya pinda muno. Obva asvika ubvarara pacarpet ndopaimborara. Vazopedzisira pavanga wakunzwisisana. Wanga wakurara wese pamubhedha. Tobva tagara. Sama muri pakati. Ndopinda izwa zvakati. Muchimboti mukada usaidi rekuku. Ukada kwenda saidi rekuku. Ndandakapinwa. Yeshu. Zvandaro manje vakazenda unopandukirana kuzopandukirana kwavo ndakuzoti zvakafamba sei, asi ndakazama kuti ndivagadzirise. Ndati onai zvemakaita so iwo ndowakatsvaga munhu. Nhasi ndiri wakumupandukira ende muri chinhu chimwe chete. Ndikada kutozvitarisisa saka mese makangofanana mune zvito zvimwe chete. Hapana musiyana. Iwo zvakatsvaga munhu so zvakumupandukira dai chii chakuitika chindiudza akaramba kutaura. Kobva arongedza mabhegi, kobva aenda kwani kwawo. Aingoti pese paanenge arongedza mabhegi aitotamira kuti mune mari inosvika 400 kana 500. Obuda nemari. Omosha mari pamwe chete nemablankets nedzimwe midziyo ichiendesa kwani kumba kwake. All right. Ande aitakura achiendesa kupi kumba kwawo. Ndati ndobva ndatotaurwa nemwe mudhara akanzi chisiyana nazvo mukadzi wako uchachigevenga. Siyana nani? Mudhara womaraini mwenyimo. Zvikanzi chisiyana nazvo iwe wato achigevenga achakura isi. Kobva aenda kumba kwawo akanogara 2 weeks. Kobva adzoka. Ngatimboti pa 2 weeks dzaakaenda this time. Mainini vanga varipi? Anga aripo pamba. Makasara na mainini? Ndakatosara ndibva ndatoenda kupena longa ndita 5 days ndiri kupena longa. Kobva ndadzoka. Okay. Pendakadzoka ndobva ndasvika ndatoenda kumashopu. Ndidzoka kubva kumashopu ndafonera futi kupena longa. Ndasvika ndagara 4 days. Kobva ndadzoka. Okay. Zvadaro so manje. Akanodzoka adzoka kudaro akabva atondifonda kanzi ndasvika pastation. Ndasvagirwa basa kupi kwaRusapi. Ndikuenda kwaRusapi. All right. Kanzi ndiri kusvika ndozokuona. Kobva atoya zveshuwa zvakanaka zvikadini. Pandatomugamuchira. Pandatoenda naye kumba. Anza kumba ndisitanga ndasvikako. Ndatanga ndaenda kupi kwambuya Makandi. Ndomboni nambuya Makandi. All right. Handi vanamuperekedza vasvika kwana maigudza. Kobva asvika kwana mbuya Makandi kuya. Kobva atoona zvaida kuona. Apa ndasiziva kuti ari kutotaipa mameseji taipa nezvikomba zvake. Izvo muri kufamba mwese kudaro? Patatoenda kumba takasvika senguva dzinedzi kuma 4-5 pamba. Tasvika kumba atambogara. Vanzi ndaenda kwasisi wangu. Patadzika neroad kuenda kwasisi wacho kwaTsambe uko. Tasvika kwaTsambe kuya. Vana sisi wacho nemurume wacho vanga vasinganzwisisana zvakanaka nawo vachitopopotedzana. Kobva ndobva ndangonyararawo zvangu ndakagara pasaidhi. Iye obva azotukwa nehanzvadzi yake manje iye mai Lutando. Akutanga kunetsana pachezvavo.
ndiri pakati pekuwanyararidza ndakazoona ndatokombiwa navanhu vasvika kuma40. Muri kwaTsambe uko? Nyambisiwa papa nezvikomba zvake. Ndotobatwa papa, chii chiri kuitika? Uya kuno tobva tatoenda papa. Ndotoona ndakutofamba nditopondwa. Musadaro? Ndichipondwa. Chiiko? Ndinoda kuzama kubvunzisa nyaya. Chii muri kundiponderei? Uya kuno. Kusvika neni pamba wotondisidzira pasi. Pamba penyu? Vaitondiponda. Mati vanhu vanga vakawanda zvekusvika kuma40? Kuma40. Hey. Vakandiponda. Vechindipisa nemvura inopisa. Asi pendaipiswa nemvura inopisa handina kumbosvuka hangu. Ndangosvuka pagumba apa. Idika. Ndapondwa kudaro vaindipisa nemoto vechindiisa pamoto vakandigadzika pane chimwe chisimbi changu vakandigadzika ndichitsva. Ndakatsva ndiunyeba. Ndakatsva zvishuva. Zvapera kudaro vandipisa daro vakazonzi no naSebhuku zvikanzi no uyai kunoko tinzwe nyaya yenyu. Zvikanzi musarove munhu. Havana kunzwisisa. Iye angambori murume mukadzi uya angapo. Kobva atosimudza demo. Kobva ati ndoda kutema mbva ndatodzikisa musoro ngati achitemako. Ngozi ndarwadziwa kare. Mundizorodze zvangu zvitori nani. Pendakotamisa musoro dai demo rakutodzika raapa zvishuwa ratosvika padhuze rakazonogamwa nemwe munhu. Zvikanzi usikuona kuti ingozi rava kupara. Ende ngozi munozipedza ri munhu asina mhosva. Ndokusiya demo riyaya. Vabuda panze. Obva tatobva taenda kwaSebhuku. Apa musati maziva kuti muri kuroverwei? Yo? Obva taenda kwaSebhuku. Tasvika kwaSebhuku ndokwasonobuda nyaya yese. Zvikanzi uya ngari mukadzi womunhu chichi. Tikati hazvinei. Iye wacho aripo, mai wacho aripo, baba wacho aripo. Hazvinetsi. Chitaura yenyaya yenyu because inana kunanga kune munhu uyu. Handisirini. Iye mukadzi wabva abvunza mai padhuya zvikanzi tipe tinzwe dare racho. Obva asimuka obva ataura kanzi inini wedweka musasvore baba Lutando. Ende inini handisina murume. Handagara 4 months takarambana. Tisingachagari tese. Saka Lutando ndo atochi murume wangu. Ende munhu endakaona anakuona Lutando chiyozondipfimba. Ndakaona mai Lutando. Vakayozondipfimba tichienda tese kwamutare tichitengera hembe dzakafanana nedzawo zvese zvitaidya taibikira pamwe chete tichirara tese pamwe chete pamubhedha pamwe chete. Zvikanzi zveshuwa nevamwe vanhu zvikanzi zveshuwa taitovaona vari vese vakapfeka hembe dzakafanana chienda kumacha vese zvese vechienda kumagirosa vachinotenga nyama vese vechidini vese. Epano matandobvunzwa matandobva aramba zvikanzi anambodare. Ndobva ndabvunzwawo ndobva nditaura same story. Ndo zvakaitika izvozvo. Uyu handisi kuti mukadzi womunhu. Macho bva abvunza zvikanzi vanhu havane 4 months vakarambana. Mwana wangu akatouya kutotsvetwa pamba. Taunza atichada. Kobva asiwa pamba. Anga kudaro ndiya? Ndimai vacho. Mai vamai pardon. Baba vacho bva abvunzwa futi obva atarutisa izvozvo. Anzi alright, hazvinetsi. Saka zvikanda Sebhuku zvikanzi saka todini? Yo Lutando uyu wamukadzi wako. Hatina kwasi kukurambanisa vese vakadzi wako tora uende unogara nani nawo nekuti hausi une mhosva. Mukadzi wako ndane mhosva ndakapara mhosva yakauita. Mushure meunga akanganisa kubva kutsvagira mukadzi. Saka tora mukadzi wako. Ndakazongobvisa wangu mari yedare. Yainzi mari yedare yakanzi 150. Yes. Ndakabvisa. Okay, mbomabvisa 150. Hana kutoibvisa zvero because ndandiri kurwadzirwa. Ndisingakwanisana kufamba. Nokuti ndakaita 2 hours ndichifamba kuenda kumba. Ziso rangu iri risingachatooni rimwe rachita. Rakapinda muti mukati. Nokuti ndasiteta 3 days nobva ndazotofomora nemaoko dai. Imi? Saka pendakazobva uko ndakuenda kunobvunza imwe mari yangu uko kuseri kwegomo uko kuRomeo uko. Yanga iri $80. Ndakuenda kunorapwa kuGeneral. Ndakafamba zvishuwa ndikati zvisinei ndine kamari kendinako. Nditengerwako chi super 1 apo ndimbonwa super pain idini.
idzikire ndimbonzwawo zviri nani muchiudzana ndichiudza iye mairota ndondaitoenda naye angaona kuti zvipana zvacho zvashata bhozi kana kufema chacho nhasi kachakwanisi natsodi kufema zvakanaka ndikati ndipo nditengerewo supapo ndidi ndinwe pamwe mastress angamboita chi mashoma uyezve nepaini ingambodzikirawo bhozi nesikachanzwi chunhu kubva atenga supa ya kubva atenga nedhiringi rake nemabhisiketsi ake zvikanzi handei echifamba kanibata maoko dai ndisingakwanisi kudi kufamba zvakanaka kubva ndanwa supa yangu ndichifamba mbijana mbicha tichienda tatofamba netsoka kusvika takaenda kuromiro takasvika usiku ndasingadi kutarisana nemota murodhi daiso ndasingatarisani nadzo ndairwadziwa zvoti dhuma ziso imi ko polisi makaripota here kurohwa uku maitire zvakaita manje mapurisa akafonerwa pakauya 1 munebhaudhi ndiakazouya munebhaudhi akangoti shamwari iwe tokuziva ende nhaurwa indainzwa hatinombonzwa kuti pane dambudziko rakura todini tosungisa vanhu here katodini ndikati aiwa siyai zvakadaro ndinopedza bhora racho richapera zvakanaka okay osandi makatoti vanhu vasazosungwe okay yes alright pamaenda kuromeo tobva taenda kuromeo bva tanotanga kuromeo kubva ndapuwa mari yangu ya$80 kubva tamuka tichigadha bhasi ina mutauni kubva taenda kugeneral zvikanzi hatirapi pasina chi medical report kubva ndatenga mapiritsi mufamasi bva ndanwa mapiritsi aya ndobva ndatotenga mahewu ndadi ndobva ndanwa pendakanwa ndakadonhera pasi pamakanwa mahewu ndakadonha pasi ndakazomuka ndofunga papepera 2 hours eme papakashata yai ndamuka kudaro akandibvunza kuti une simba here ndikati simba ndinaro ndimailutando ndobva ndamuka ndichita zvekudzedzereka zviya tsvaga pekubatira kubva ndamira kubva ndibata ruoko kanzandi kubva taenda masango anga asikationi kubva nditsvagira magirasi kubva ndipa magirasi hembe dzangu dzenda ndakapondiwa nadzo ndo dzinani nadzo kubva nditsvagira dzimwe hembe tauni imomo kubva ndapfeka dzimwe hembe kubva tagadha bva tandisomba kwawo svikamba kwawo namama wangu wangu apo vandasvika mandaturira vabereki vavo ndozvezviri ndozvezvakaita alright vabereki vacho vabva vaitsindidza kubva vasiyana nazvo vandati zano nderipi apa gupuro ndandapiwa kati zvisine mwana wanyu ngandipa gupuro uyu zvikanzi gupuro ndinenge angopiwa here pasina naatete gupuro imimi makapuwirwe kudare kwasabhuku here ndakapuwirwa kudare kwasabhuku pamakaenda kudare kwasabhuku ndo pakabva ati handichadi murume wabva atotsurwa nasabhuku yanzi iwe zvoruta zvinoita here izvi hazviitwe zvoruta izvi wozi murume apiwe gupuro ba hapana mhosva yakakukanganisira iwe ndokakanganisira murume saka gupuro riri kumupa nderechii kobva vanoti hazvichaiti ba zvendaita kobva taendetesomba kwavo hatasvika bva ndataura nhaurwa sezvezviri kupedza kubva baba vacho bva vapinduka futi kanzi ini mukwasha hana chakandipa hana kana sendi rakabvisa asi listi bhuku ndinaro tobva ndavhura bhuku ndikati mari yese iri apa ndakabvisira pamutere mafiriji yangu makatora firiji yangu makatora sola yangu 385 watts makatora makazvisepi kwakupi kwamamuchitaura mama kumusha kwemudzimai okay firiji yangu ndakaitenga 450 sola yangu ndikaitenga 200 US saka muri kuti mari yakaenda kupi zvinhu izvi vanga vakazvitora sei zvinhu izvi ndakazvitenga Mozambique imwe yacho sola ndakabva naye Bulawayo panda ndikati sezvo ndasvikira panapa ndichazotekura zvinhu zvangu ndoendesa pastendi pangu nazvona kobva wasara bva tusazviri zviya zviya amene udambudziko rakapinda naro kobva watengesa firiji nesola kobva wakavisa apa wakatengesa nechipi price $200 firiji ndobva ndazongoti wewo hazvisinei chidini chitirai mari yacho muise pabhuku apa
tozongoikaundira ipapa already mumashure mo ndakatanga kumubvisira ari kuchikoro mukadzi ari form 1 second term ndipo ndakatanga kumubvisira vabereki vacho vasingachatoendi kumunda chichisa mari chomunda ndichididi zvese ndichitomira-mirawo semukwasha ende vechitondidawo zvekuti dhu ndichitowazama waitira maproject zama kumbovatengera ndikavatengera mbudzi ndikambovatengera mbira dzekuti vachengete vafuye pamba ndakazomira ndakuda kuvatsvagira mabhurera kuti vadi vaite project iwo vandazoona kuti nhaurwa ichazonetsa mangwana vandasiya saka akatozopedza form 4 haana kuzopedza form 4 akagumira form 2 mama kurumidza anga akurumidza kupinda murudo ndazvoona kuti paibvisirwa munhu ari kumaform 1 ndabva ndaona kuti haapedzi ndakamubvisira ari form 1 vakatobvunza bereka vanzi uda kumutora here ndikati ndisida kumutora ngamboenda kuchikoro ndinokondinya nekudi nemubhadhara chikoro zvikadi apedzi ndichiona kuti ndodi ndichimbokavhisa ndichibvisa dzimwe mari sisi wacho ndo pakuzotonditaurira vamwe sisi wacho akuru zvikanzi iwini pamunini mashingabvisira munhu uyu munhu ane dhimoni risingaiti remuri kubvisira mari uyu dai mamatsvaga zvenyu mumwe sai ndakabva ndangoti pamwe igodora sisi wayo kuti asawanikwa ikati maigore zvinodini zvinowanika maproblems ariko kuvanhu problem inogadziriswa ndikatomboasora pandakazozviona pakufamba kwenguva kuti ndo zviripo ndaingomuka usiku atobata huro yangu akutondidzipa pamwe pacho achindituka aizviitire izvi kubudirwa amen nokuti kwakuri zvaiitika mambotukana aiwa taisisa kutombotukana kungofuma azviita usiku ndotomubata maoko ndomubvunza kuti kochii kori kuitei sorry ndandakavata but neuzofamba kwendakaitawo baba vacho vandibvumira tichifamba ndakafambawo naye zveshuwa zvikanzi aiwa pane ngozi yakaitwa mumusha mamune mutorwa akaurayiwa mumusha mavo ndo ari kunetsa papi apa saka iwo haukwanisi kugara nemukadzi ane mumwe murume wake vandangosiyana zvikati ndozvigadzira zvinopera ndozvendakabva ndaita ndobva ndagara naye tazobva uchimani kuya ndakanga ndikagara kuadhako ndobva ndatsoti naurwa yainaumira mushi muri mwese nevakadzi venyu aripo ari 2 iye anga atosara uchimani ndonaona musiya ndobva ndabva ndobva ndatera mukadzi uyu kwaangaenda kugandai maipardon angaenda kunhamo kwambuya wacho vandasvika vandatomutora zvakanaka zvikadini vandati nanaye vandandogara naye kwachigodoroko ndasvika kwachigodoro ndakagara naye ndofunga 2 weeks chimira kuti mari dzangu dzipinde pedzapinda vandasvika vandaenda naye kupi kwahondi kwakuna blasi ndasvika vandagara ikoko ndichita zvekugera ndasingachashandi basa rinorema nanhasi andobati basa rinorema ita zvekugera chidi ndisapoti angu mukadzi yeyi tozonzwa akufona ndatova mamutare ndatova kubasa alright zvakanaka kobva ndabva ndabhuloka namba dzake kobva ndasimuka bva ndaenda kuharare chinotengesa mudhudhudhu wangu ndaenda kuharare kuyaka ndabva ndasvika bva ndotogara kuharare kuya bva ndanzi gara kunoona sisi ndatogara ndatotoonawo basa rechigadhi ndichienda kubasa kuyakwa mainini maipardon munavo here kuharare ikoko ndandinaye tatogara papa matadhoyabva atanga futi kufona kuna sisi wangu echikumbira ruregerero ndakudzoka yedu kutambudzika yechichi ikanzi nodzoka iye echitofona kwandiri echituka echinditukira echidini uko ari kumbira ruregerero kuna sisi kwamuri ari kufona achituka yo ndobva ndoti alright azvinei nobva ndabhuloka namba dziya ndagara sisi kobva afonda futi sisi wangu zvikanzi munhu andibhuloka hadziapindi banhamba dzake andibhuloka zvikanzi noiwo gadha chete uye kunoko akafona echitochema aroorwa nemumwe murume anonzi Jonathan Sauramba anoera shumba murume ndakaita zvekutomurota futi kuhope nezita rake nemutupo wake nesenemi yake makatorota murume anga amuroora ndokwaanga achitambura ikoko nanhasi nhamba dzake ndodziziva nemusoro yo dzemurume yeye nambuya acho anogara
vakazodzingwa nemurume vanonzi maEdelin vaigara muHobausum. Vaitawo chihure ndo vakamurongera murume uyu. Vechichidya mari kune murume uyu nokuti anga ari driver wemagonyeti. Vagara 4 months akazouya kurwara nemudumbu musingaperi, akungobhidha singaperi. Paaifona ipapo achifonera sisi wenyu anga atoo murwere, anga agadzirwa nemukadzi wemurume upi uyu. Masona murume uyu anga atori nemhuri yake, anga nemhuri yake. Yo Kobva auya kuHarare kuya ndobva ndafonwa natete kanzi uya kunoko. Vandaenda vandasvika, ndichisvika kundakasvika ivo vasiri kobako kumbako. Vatodzinga mukadzi, vaenda kunodzinga mukadzi uya. Vadzinga mukadzi uya, mukadzi akagadha akaenda kumba kwavo, hana chakataura. Matichi vachisvika kuHarare vakabva vabatana nasisi wangu kwaudzinga mai padhoni. Mukadzi hapana chakataura, kabva enda kumba kwavo zvakanaka zvikadini. Vasvika bvagara, ndikudzokera kumba ndikona ndo zvapo. Pana vahosi mai nini vadzingwa vahosi vaamurwere ipapo. Kobva ndati kochi, ndobva tatanga kutaudzana ndichiti pamwe pakuya kwati nditi pamwe munhu right. Kobva ndarara usiku humwe chete, ndobva ndatanga kuruta hope dzaJonathan uyayo nefoni nhamba zvese ndikazvipiwa. Ndobva ndati ndodini. Kobva ndamubvunza, kobva ataura pafoni. Iye akataura live. Makabvunza mai Lutando kuti munhu anonzi Jonathan ndiani? Kobva ataura. Ndobva tagara akati well asine takabereka tese vana kuti ndikukawadha zvichadi azviiti chigara hako. Kobva tagara ndokati kaita wiki. Ndonzwa zvatanga. Ndikati mai Lutando aifunga kuti waita munhu kwaye kuya kwaita. Nema problems wakasangana nawo nezvakandiitira ka. Azvichaiti. Azvichaiti. Samai ndakabva ndanoona mafotos ake nenhamba dzamufoni make. Kubva ndanomufonera. Kubva ndamutaura bva kumbira sorry murume wachi. Kubva ndana mai Edel bva waenda unofonera mai Lutando. Kochimuudza zviri kuitika kuti ndamutuka chichi. Mati ndabva andijikira foto bva tanga undituka. Kobva delete mafotos ake mufoni mangu chichi zvese bva delete. Kanzi ina handichadi. Ngati wewe asine ndobva ndabo. Handichadi futi. Vakukuramba ifuti. Ndobva ndabo munyengetedza. Akomana. Tichitoenda kugomo kuSomabhi kunonabata. Kobva adzoka, kobva tagara papa. Ipenda ndakushanda kuti azvedecking. Panoti ndakangoshanda 2 weeks. Zvakangopera zvisinganzwisiki. Kobva ndatobva papa. Kobva ndatoenda kumba. Ndasvika kumba ndikati Matando zvaitika pa ndisozvinzwisa. Ngatiende kupi kuBulawayo. Ndasvika bva taenda kuBulawayo. KuBulawayo kuya tagara. Ndobva ndatomuudza kuti Matando hope dzendataka ndatowandiramba iwo. Ende uchandiramba zvinorwadza. Zvikanzi zviitike ichichi. Ngati asi hope dzangu ndinodzitya. Hadziwanzi kupotsa. Kanzi alright. Kobva tagara. Kobva anyengerwa mumwe murume nemumwe mukadzi. Anyengerwa murume abva atanga kudana naye. Ndichiona manje mumba manje mane machanges. Kana kutorara tese haachabvumi. 2 months tisingarari tese. Yes. Ndati ndodini. Ndozvapo. Vandanonozama kudai zvikanzi handichadi. Wotondiabuse. Siyana nini. Fosho ndakabva ndasiyana nazvo. Ndagara. Ndikati asi Matando ndozivei mukadzi kana akudai soka ndinoziva kuti anenge akutohura. Hakuna mukadzi anoramba murume wake mumba panguva yekurara. Waakuhura iwewe. Zvisina hazvina mhosva. Kobva ndatumirwa mari kuya kuHarare. Ndobva ndauya kuHarare ndaona mari ndakaona ndadzokera futi. Ndinoita 2 weeks. Vechi3 kobva ndadzoka. Ndichienda muchifu muchiti ngandotsvaga basa kupi kuchifu. Ndatsvagirwa basa nasekuru. Kushanda ndakaenda kuchifu ndiri mubhazi ndakatanga kutukwa. Pafoni. Ndichakuda usasafone pafoni yangu uri ndonda stupid chichi zvakaondaonda. Ndifana kuti munhu ane violence. Ngandidi ndiblock namba mandabloka namba.
kubva ndanga taura ngo naye pamameseji taura naye pamameseji zama kuti ndinganzwisisa naye zvobva zvaramba kusvika ndazoti mai Rutando ndachimboti waamunhu zvino ndakuona kuti hausichari munhu ende zvese zvawairi kuita ikubhulawa ikokoko ndiri kuzviziva. Akanyengerwa murume neanonzi Mai Dhangi mukadzi wokwachuma kumakonikasini neanonzi Mandlovu anova ari nesi mukuru wemanesi panenziva cholocho mberi kwecholocho sindata kutenda kuno tosiya rodhi inoenda kosipepa totora rodhi inoenda kupanenziva iyo kupanenziva kuhondo kwangari akutengesa mushopu imomomo zvaakutopfeka zvacho hazvitanzwisiki ndotobva paipa ndotouya ndorogara zvangu unoko ndotonzwa ndikada kuti ndaura namai Rutando yaya onopa mukadzi anonzi Mandlovu yauya foni Mandlovu yao ondituka paWhatsApp nanhasi mamwe maodhi acho ndinawo mufoni achindituka achidini unogona kuzondipawo maodhi acho vazoti sisi wake washaika amani ndakatoitawo sei kuti ndiivhurewo kuibhuloka kwendandakaita yake Mai Rutando pendakaiunbloka ndopa yakabva yapinda meseji sisi wangu washaika ndobva ndatopinda ndabloka kobva ndanzwa moyo futi kurwadza ndikati arigai ndibvunzise ndikati sisi wapi zvikanzi maishameni ndikati sorry ndikati very sorry nezvaitika vairwara here kobva tanga kutondituka ndabloka kudaro ndabva ndaenda kwendaenda ndatoenda kwaBlazi kwaHonde ndadzoka mba ndaya kunoko chinotora mudhudhu wangu ndainotora wanga wakafa vanonosiya kwendakanosiya ndagara paya kubva azoita zvekufona neimwe foni akaita zvekubhipa vandidi ndobva nditi arigai ndifonere munhu adi abhipawo ndinzoti ndiani kobva ndafona kanza bantu chano ndokumbirawo mari yepreparation ndikati mari yepreparation chitora hako redhiyo yewakandibira iyoyo nefoni wakandibira nemachira angu nemaplesi angu wasvika ndinawo ndikati chitora maplesi angu nemapoto angu nemablankets angu yawakandibira nefoni yangu utengese zvipi izvozvo zvinokwana mari yei yepreparation because wakandibira zvinhu zvangu zvakawandisa zvasingati iwewe zvaiti inini aubva akata foni kobva afona futi neimwe foni kanzi baba Rutando ndiri kuenda unoparetwa nhumbi ine 7 months muna November ndiri kuenda unoparetwa end of November ndikati mai Rutando zvorutanga unozozvigona here wadiri kumirira nhumbi yasvika chii chiri kuitika iri kurwadza here chii hapana kana mai Rutando kufurirwa kwako chatizopinda munhaurwa usingakwanisi kuzobuda kubva anyarara kubva akata foni kubva aenda Bulawayo dzokera Bulawayo bvaagara November apera obva aenda unoparetwa musi wa2 December ndopakaenda unoparetwa kobva aita mwana mukomana 2024 kobva aenda kuita mwana mukomana 2025 ndizvo December uno murune vaDecember iye uno iyo mwana wachi3 anga ari mwana mukomana vese vanga vari vasikana ndobva anatombozvisa musoro kana kumbofona haana kumbofona kuti ndo zvaitika kunoko hana angoitwa operation kwautogara 2 days nemwana iyi rechi3 musi wa5 ndo pakafa mwana afa mwana uya apa mwana anga ari mugilasi aita zvekunomuka achinomusvinira mukaka afa ndope pakazama foni yangu foni yandakabhuloka zveshuwa ndobva ndofonera Blazi andokumbirawo kutaura naPeter Blazi wangu wobva amupa nhamba dzamaiguru apa nhamba dzamaiguru wobva atofuna pana nhamba pafoni yamaiguru kanzi ini ndida kutaura naPeter ini pai Peter foni taura naye kuti hazvehasha
kobva ndazi Blaze obva azosenda message futi tikanza mu-unblock otaura nani naye ungonzwa masuku arida kutaura unblock ako ava Blaze vanga watozvinzwa kuti ndozvaitika vanga utya kundiudzawo live kuti ndozviriko vandagara ataarga ndidzi unblock fortunately handisitori nawo airtime kobva ndamubhipa kobva afona anzi ndozvaitika kunoku yeti mai Luthando une shuwa here ndozvaitika kokumbondiudzawo zvako ndakakuudza ngati nhumbu haisati yadi yasvika waakumhanya kunoparitwa sei nhumbu isati yasvika iabortion waita kai kuti azoparetwa handiti anopinda muchipatara ndo mune zvinhu zvinoita kuti munhu aoparetwe iye aine 7 months zvakafamba sei ipapo manje pana nesi wanga akushandira uyu manje ndo vakazoenda kunotaurana nekunge vamunyengera murume wanga amunyengera kuti iwo ichibvisa chiri mudumbu muende udidi unotorwa nemukoma wamaidhangi ava ari kusouth saka ndida kuti ubvise chinhu chiri mudumbu uendeswa mwana mudumbu kobva anonyorwa tsamba nanesi iwawo pane nziva iwawo yekuti ari kurwara amenoti wakanyorwa chiti kudini kwakuendesa kupi kune kwakutinda kuchipatara kwaunoparetwa nhumbu ine 7 month kobva azondiudza mwana vatosaina mapepa ekutoviga vatoviga mwana vega akasaina mapepa vari 3 vakaviga pasina inini weukama hwake ropa rake vakaviga mwana ndakarwadzirwa ndikatadza kana kudya sadza musoro sezuva ndisina kana kudya ndobva ndazongoti wewo zvinowanika ngaendiseni nazvo but pendakazenda unomurwadzisa napo ndepekunoti ndakabva ndatsvaga airtime ndikati arga ndimufonera ndamufona kati no zvisinei ndo zvawaita iabortion waita asina basa ndo zvawaita chitura ivhu racho iro reparindi racho wamuviga iroro uye naro kune vamwe nekuti ndo zvinotaurwa pamutemo kuti kana munhu echinge afa ari musango nyangwe mwana mudiki nyangwe chii unotora ivhu racho iroro uya unoritsvita pane mamwe marinda vakatora handisi kuziva kuti akadii akabva anyarara zvachese but ndakabva ndatanga mudza ngati mata ndakakuudza uchiruziva kuti masoko ekufurirwa hanakidzi wona izvi wamunataisiriwa iwe wamira vega iwe wamudambudziko uchazozvipedza ri nyangwedzi mwana mudiki unoziva kuti anopfuka here kunda munhu mukuru ndakunetseka kuti nekupinda kwaita mai Luthando pamwe mwana wacho angadaro akamuhura futi kusaidi handizozivi zvangu asi sekuziva kwangu nhumbu yanga iri yangu zvechikwata okay alright saka izvezvi baba Machedu makazowana here ndakazowanawo nekuti mwamakapindana namo munoda kukurumidza kuvhara gomba irorero kagara musina kuwana munotozobatwa BP ndakazowana hangu okay zviri kufamba zvakanaka zviri zvafamba zvakanaka nemarriage hana ngozi vakadzi nengozi vanonetsa mai Pardon makazosiyana sei mai Pardon akadzingwa nemukadzi uyu kubva paakadzingwa kuHarare pai haana kuzodzoka hamuna kuzombofonerana ndaimbomufonera hangu apo neapo nanhasi foni yake yakazobiwa ake asi ndaitombopota ndichimufonera wangu kana ndine airtime ndichitomutumidzirawo sekuti ndanda kutoti friend yani yangu ngatiti inonetsa kuita friend yenyu kuita friend inonetsa ndada tobvunza kuti nganditi mai Pardon vakati ndoda kudzoka nhasi munodini nekuti ava muna kumbonetsana ka zvendinochita manje ndinotanga ndabvunza kune mudzimai wandinaye ondipawo mvumo kana ati mvumo kuti agare anogara kana arampawo osiyana nazvo zvaramba okay saka pakupondwa kwendakaita manje nyama dzangu hadzisita zvakanaka muri kurwara chii chiri kunyanya kurwadza pamwoyo pari kurwara painzi pakaduduvira ropa musadaro nhasi pane nguva dzendototi ndikasvikangokwidza kudai so
yotadza kana kufema zvakanaka zvinzi mapapu haasi kuvhura zvakanaka. Amenoti chiwo pamwe kudonhera kweropa iroro handitoziviwo. Ndo paifanira kunga makaripota apa baba, because vaifanira kumita manhingirini makosti ese waya ekukurapisai, hamusi kuzona mairipota kana musingadi henyu kuvhurisa dhoketi rekuti vapinde mujeri, asi mochiti ngavandirapise. Zvendakaita manje ndakanopinda neuchenjeri ndikati aiwa mari ndaanoziva ane kutonga kwake ndanditongeri panyama yemunhu. Chachitadzo ndikatonga mangwana ichazotongwa kudenga. Aiwa no, kuti ndirapisei mandikuwadza hakusi kutonga. Zvendakazoita manje ndakazoti uyu ndanga kutoona dambudziko ripi iroro rekurwara kwese kwendaita. Mapiritsi endaitenga aita $5 ari 10. Endainwa pazuva. Endaishandisa for 5 days kumbe 6 days ndichimwa. Ndotenga futi mamwe. Saka manje vanhu ava pakazoyatsika mutanda gore rapera ndopakazoyatsika mutanda. Kobva tanga kufamba munzvimbo mobva wabatira zvinhu zvavo. Echipedza wabatirwa zvinhu zvavo vanhu vaya vakazoterwa nevamwe vakomana. Kuponda kwakandiita kuya ndomaponderwo akaitwa ende vakapondwa zvekuti zvinonzwisa tsitsi nenyaya yekuroya. Amenoti dzadza nyaya dzipiwo hazvisi zvava zvakonzerwa natsika mutanda here? Ndofunga ndo mafambiro zvakaitawo. Vakapondwa musadaro, vakapondwa zvekuti nanhasi izvoi vamwe vacho vari kurwara serious. Havasati vaita zvakanaka. No, baba Machedu, tiri panyika tinosangana nazvo izvi, asi tikaramba takatarisa kuna Mwari tinokunda. Ndo masoko angu, tinosangana nazvo nekuti tiri pai. Soko raMwari rinoti munhu wakazvarwa nemukadzi une mazuva mashoma ekurarama panyika panapa. Ari mashoma kudaro azere nemaproblems nekutambudzika. So David anobva adaro kuti chiuyai muhwandire mutende raJehovha. Nokuti vanenge vahwanda mutende raJehovha hakusisina zve anozotambudzika ari imomo. Matambudziko aya auya kurwirwa kunozouyawo tokunda. Matambudziko auya kurwirwa kunouyawo tokunda nekuti tiri panyika. Panyika ndo panonzona zvakazarwa oko inyika nyika negungwa nokuti kwauri kwaburukira mweya wezvina anozi Satani ari panapa. Asi tinotenda kuti Jesu akauya akafa akamuka nezuva retatu nanhasi mupenyu achifira isusu. Tikaramba takatarisa kwaari tinokunda chete. Handiti kababa. So tiri kukushuvirai kuti mukurumidze kurikavha pamuviri wenyu kurwara kwose. Mwari apindire akuporesei. Ndine munhu handichambotaura naye anogona kuzombokubatsirai nemaherbs epamwoyo ivaya. Munogona kutowana rubatsiro. Zvototi izvoi ndiri kutozaridzwa nekukotsora. Pambacho mumashure ndaitomborutsa ropa charo akadudira. Chingobuda riri mabhora matema. Asi panyaya yondirwadza pamwana wangu. Mwana wangu anondirwadza zvekuti kana iri hurumende kangaimbopindura imboonawo zvekuita kana kutosungwawo kana kufirawo mujera zvina basa. Handiti. Because vakarwadzisa harina mhosva ropa iri. Harina mhosva. Mwana mudiki anga asingazivi zvaanoita. Vakuuraya. Ndinotenda kuti muchitaura kudaro vemutemo vari kudini? Vakateerera vari kunzwa. Kana paine matanho anotorwa anogona kutongotorwa at any time. Kana paine vazotifonera vari kuda kufambira nyaya yacho vemutemo vakatibata tinobva takubatai. Hazvina mhosva. Handiti ka? Mukadzi ndakamuitira zvakawanda anga asina bhethi nechitupa. Ndikatanga kumira ndega kumutoresa bhethi nechitupa. Ndikabhadhira mari yangu inoita $50 kumutoresa bhethi nechitupa. Kwakupedza kwakumugadzirira zvese zvakanaka zvikadini. Kwaundiurayira mwana undipa thanks sekundiurayira mwana nekundihurira. Zvakaoma. Kwakupedza kwaundipondesa futi nevanhu. Paakandipondesa ipapapo akatoenda ndichitopondwa panapa. Iye echitovatiwa nemwe murume. Musadaro beni? Muruti chikwe? Yes. Musoma ipondwa iwoyo? Musada ipondwa iwoyo. Iye akatobatiswa chitsiga uko. Makazozviziva sei baba?
ndakatozviziva because papa ine mumwe wandaiwirirana naye ipapo shamwari yangu yanga yatouya kungoona itora mavhidhiyo ndakabva nditaura kanzi iwe uromboziva kuti mukadzi wako akatokota misoko ari kutoitwa imwe iyayo nani obva ataura aho hazvinei asiri tari zvangu izvo handisinei nazvo ngaitake. Saka anga ndofunga ndowanga wamubhadharo wevanhu vakakurova ya zvanga zvawirirana paubenzi hwavo. Okay, so tinotenda Mwari nenguva yamatipa baba Macheda. Asi vana baba vacho ndati vandidzorere firiji yangu nesola yangu ndati vandidzorere. Makavaudza here? Ndakambaudza ngu dambudziko rachiro nekuti ndoda zvinhu zvangu. Mwana ndokubva apindura zvakashasha kutaura zvakashasha kutaura ngati regaindisana nazvo kutaura handikwanisi kudi kuita ngaindinyarara vananyarara. Okay, alright. Saka muchadii kuti vakudzorere? Hapana ngu zvindokwanisa kuita asi musika anenge akatarira. Alright. Nekuti pese pedaitoti ndaita mari aiuya achimosha mukadzi. Vana varipi baba ndandakangana? Anawo ikoko ari kuti hanzi vasikana. Vasikana. Akati hanzi ndipe support yevana. Ndikati no, ina handisati ndarecover, handisati ndaita right, handisi kushanda. Ndiri kutorwara. Ndiri kurwara. Ana uramba kuchengetera vanongo. Kana wakuremera uya nawo undipe. Chendenda jecho ndochivanodi. Okay. Chendenda dya ndochivanodi chivanodya kusvika ndazoonawo mari. Okay. Zvikanzi vana handikwanisi kupa handitombokupiba vana iwowo hazvitoiti handitokupi. Tikati wewo not a problem. Vana zvinotendwa kunzi vapa 18 vanodini vane kodzero kuti vauye. Makavatoresa mabirthday vana? Ndakatovatoresa zvese. Good. Ndakavaita zvese zvakanaka zvese zviri right. Saka vari kuenda kuchikoro here ikoko murumbozvizwa here? Kuenda kuchikoro ari kuenda kuchikoro. Pendakatombotumidzira mari last time apo ndakatumidzira ri $60 kuti vabhadhare chikoro mwana papa nechikoro $30. Okay. Ne $10 imwe ndada kubhadhara echikoro nekudya. Imwe ndichiti ngavatengewo mabhuku ake nebhutsu dzashota chichi. Baba vacho kaenda kunobvisa $20 chete kuchikoro. Imwe seovharova. Yo. Zvikanzi kuri kwasara imwe mari rudiwa. Ndabvunza kuti kuna medhwa chii? Anza mari takaona kuno $20. Kati ngaona mari takatumidzira mari $60 vanhu yakakwana. Chii ndakatumidzira mari yakatoti wande kuti matema maviri nemabhuku. Ko chii? Ko vadi hakutaura kuti ndoda mari kuti ndidye data dzawatumira here. Alright baba Macheda. Tinogona kuzobatana pa next round kana paine zvanyuka handiti? Aiwa pakanaka. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yashata Utindi TV yababa Kanjanda uyaikane muone Kanjanda waita mukurumbira Utindi TV amakankomana Meta makumbozopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni utende baba nesuo tasimuka tarirai